Mbichana kungorivhara so kungosiya haa kuvhara kwatinongoita bhaibheri kudai chete kana pfungwa dzavhara zvose zvamwari izvi zvandambe ndichitaura zviya ndichikutsiurai kuti musaite takabvawo nako ikoko ikoko hakuna hero kuya hakuna anoziva kuya kuna mafuza chete chete asingade mwari Usatombovachiva vanhu vakadaro. Nyangwe akanzi aita billionaire munhu akadaro iye, haikona kutombomuchiva tarisa zvako side utsvage zvimwe zvinhu zvekuita. Zvekubaira nazvo ndezvipi? Kana zviri zvekubaira nazvo, isusu chatinobaira nacho ishoko raMwari. Apa ndikudzidzisai zvinhu zvakawanda. Chatinobaira nacho ishoko raMwari. Mukunzwa? Kana zvichinzi kunamatira Mwari ka, musakanganisiki pakuti hakungonopfugama wotanga kubatanidza maoko kana kusimudzira maoko enyu kudenga motaura zvamunenge muchitaura muchidurura zviri pamwoyo penyu. Ehe zvakanaka. Zvakanaka kudurura zviri pamwoyo penyu. Asi kunamata Mwari kunzi munge muri mumwe chete neshoko raMwari. Ndokunonzi kunamata Mwari ko. Hazvinei nekutsinzinya izvo. Hazvinei nekuvhara maziso. Hazvinei nekusumudzira maoko ako kudenga. Ingori saini chete yekunzi takasarenda asi zvinhu izvi zvinofanira kunge zviripo pamweya. Mweya ndiwo unosarenda kuti aiwa ini Mwari handichada zvakadai. Ini handichada huroyi. Ini handichada hupfambi. Ini handichada hupombwe. Handichada kupota ndichiona nekurara nana mai nhingi. Handichada kuswera ndiri kumakuva uku ndichichera vanhu vanenge vavigwa. Handichada kusateerera shoko renyu. Ndiri kuda kuti ndipinde pakudanana nemi. Zvimwe zvese izvi ngazvisare zvazvo. Kana vari mai nhingi mai vemumba mangu vaya, hakuna kwandinoenda navo ava. Ndane 50 years ndinavo tichigara navo. Mazuva ose kungotukana chete. Nokurara tose, nokuenda kumapati, nokuenda kwatinodedzwa neshamwari, nokuenda kumarufu tese, nokuenda kuhama dzedu tese, nokuvigana nehama. Ndizvo chete zviripo izvozvo pakati pangu nevana vangu, nokuswera tichingodzidzisana dzidzisana, nokungoswera tichingovashandira. Ini ndinoda kuda Mwari, ndinoda kuda Mwari ndiye wandinoda kuisa pekutanga. Ava vanoteera rudo rwandinenge ndaudzwa kunzi ndiite kwavari kubva kuna Mwari ndorwandichaita. Ndozvinotaurwa naJesu, zvandiri kutaura ndozvinotaurwa naJesu. Zvikanzi nditevere. Kuti unyatsokwanisa kuda vana vako, iwe unofunga kuti uri kuda vana vako nenzira dzawakaudzwa nemadziteteguru ako. Uri kuda vana vako culturally. Uri kuda vana vako netsika. Nezvinhu zvamadzinza unoona. Asi pane kuda vana nokuda mudzimai nokuda hama kunotaurwa mubhuku raMwari. Ndokwatinenge tichida kuti mudzidze ikoko. Ende muchadanana navo chaizvo chaizvo. Uchadanana nemudzimai wako chaiye nekuti zvakanyorwa madananiro amunofanirwa kuita mubhuku. Haana kutangira kuvadzidzi vaJesu. Zvakanyorwa kana kuOld Testament zviripo asi kuti vanhu vazvinzwisise kuti izvi ndo zviripo izvi hazvinzi havazvizive nyange vakazviona havasi kuziva kuti ndo zvazviri kutaura zvinoda kuti utange wadanana namwari mwari agokuzivisa zvaanoda kuti akuzivise iwe ungabate bhaibheri ungaite sei unganamata uchikumbirira uchiita sei uchiita zvinhu zvekuti tinokuona iwewe asi handizvo zvinoda mwari Unenge uri kure naMwari uri kungodananawo nenzira dze nemutoo wenyika. Pane mutoo wenyika nemutoo waMwari. Uri kuzvinzwa? Kunamata kunge uri mushoko. Unonamata neshoko. Unonamatira shoko raMwari. Zvinhu zvakasiyana izvozvo. Unonamata nei? Neshoko. Wogoriita sei? Wogorinamatira futi. Ndopana mene kutaurira pana Joel paya paya. Kuti eh zviyo zvinenge zviripo ka asi ah, zvinotadza zvinokwanisa kutadza kukugutsai. Shoko rinoripo, riripo. Bhaibheri rine mapeji akawanda asi rinokwanisa kutadza kukugutsai. Nekuti rei kugutsai mukadai muri vatsvene zve. Nekuti mweya waMwari unenge usipo. Hamusi kutomboziva kuti ari kutaura nechii. Izvi zvamuri kufunga kuti ari kutaura pamusoro pazvo handizvo. Muri kungoverenga semuri kuverenga na Mills and Boon. Vanonzi ani vanyori vakuru vanyorera ana Hollywood. Namatirai pashoko raMwari. Idai shoko raMwari first of all. Ndokunzi kuda Mwari. Monamatira paari. Monamatira shoko rake. Kunamatira paari kuita sezvinoita sticky stuff zvinezvi. Zvekuti wakandira chinhu kana dope pamadziro rinosara rakati paa rakanamira ipapa. Ndozvandiri kutaura izvozvo. Kuti namatirai nomutoo iwoyo kushoko raMwari. Mugorinamatira kuti munoita pray kuisa minamato pamusoro paro. Ndiro ramunoshandisawo futi ketatu kuti munamate naro. Mazviona? Ndozviripo izvozvo. Kana musingade zviripo haya number one hamuzvidawo zvenyu but ndizvo zviripo ndozvakanyorwa mubhaibheri kuti munofanira kunge muchiita. Musafunga kuti muri kuisa munamato dzimwe nguva hamusi kuisa munamato muchifunga kuti muri kuita munamato. Zvikanzi hatingazive zvatinofanirwa kunobayira nazvo. Muri kuzvinzwa? Tisati tichiverenga. Zvipfuwo zvedu zvichaendako nesu. Hakungasari kunyangwe nehwanda rimwe. Nokuti tinofanira kunotora kwazviri kuti tinamate nazvo Jehovha Mwari wedu. Zvaita ngodhi here kana kuti hodhi zvikaita ngenje kana kuti gedye? Zvapinda zvikagara zvanzwisisika. Pasina bhaibheri iri hapana chauri kunamata ndozvandiri kutaura. Pasina bhaibheri pasina shoko raMwari hapana chauri kunamata. Uri kunamata zvinoenderana neshoko raMwari. Uri kunamata zvinoenderana neshoko raMwari here? Uri kushandisa shoko raMwari here kunamata kuna Mwari wako? Ehe pfugamai munamate. Ehe simudzirai maoko enyu kudenga muchinamata. Ehe vharai maziso enyu. Asi chikuru ishoko raMwari. Vamwe pane vamwe vanhu vasingagoni kunamata vakavhara maziso munoziva. And even kana vakaavhura hazvisi kureva kuti vari kuona kuti muri kuitei. Kwete havasi kutokuonai asi vari kunamata. Zvavari kuona hazvisi izvi zvenyama izvi zvatinoona madziro pavanenge vakavanda kana maketeni kana macheya emumba imomo kana TV iri pamberi pavo kwete. Zvavari kuona kana vachinamata zvinhu zvemweya ivo vakavhura maziso vachinamata. Pfungwa dzinenge dzamuchii mushoko raMwari. Mweya wamushoko raMwari. Saka zvimwe zvese izvi akuita kunge munhu chii makaona munhu auya anenge achigaya maningi anenge ane nhamo stereki. Dzimwe nguva even wakataura naye haatombokunzwa. Ndozvavanenge vaita zve. Munhu ari kufungisisa ndozvavanenge vaita. Zvekuti unenge uchitaura zvako unenge uchipedza nguva hapana kana chaanzwa. Dzimwe nguva anotozoti kana wamubvunza mubvunzo wozobvunza kuti wangotibvunza kuti wangotitaura kuti chii zvakare. Adzoka imi manga makagara mese muri pamwe chete. Nekuti pfungwa dziri kumwe. Maona? Ehe vharai maziso enyu, ehe vhurai maziso enyu, ehe tambanudzai maoko enyu kudenga, ehe sanganisai maoko enyu, pfugamai, rarai pasi kana zvichiita, mucheme. Mati mamboona mumwe anofara kana vachinamata? Munhu anofara kufadzwa neshoko raMwari anenge achitaura shoko raMwari achifara achijamba jamba achinamata achiita sei achisekerera achiita sei. Makambozviona? Makambozvinzwa here first of all? Ndiri kutaura pamusoro peshoko iri ndingaone zvaari kuita asi mweya ndiwo uri kuita kuti achirike chirike. Mweya wacho pandinouona ndinenge ndanzwa shoko raari kutaura. Kuti zviri kuita gedye neshoko raMwari. Munhu uyu ava chimwe chete naMwari. He is at one ment. Wabatana naMwari. Hatingazive zvatinofanirwa kunamata nayo. Unouya wakagaya kuti haa nhasi ndaneswa nanhingi uya anofanira kunamata pamusoro pake. Ehe, hatikurambidzi. Eh, nhasi ndaona kamusikana kakati ha musikana uyu ndambomuda rekedza ndinonamata kuna Mwari pamusoro pake. Ehe, enda unonamata. Ndaona mai nhingi vachirwara, ndaona baba nhingi vachirwara, hama yangu yakati iri kurwara, ndaona vanhu vari kutambudzika, ndanzwa kuti kwaita hondo kwakati, ndaona kana paTV vanhu vari kutambudzika vekuUkraine nevekuRussia vari kutambudzika futi, nevekuAmerica vari kutambudzika, nevekuAfrica vari kutambudzika nehondo iyi. Zvinhu zvose zvatinoona nekunzwa izvi Kana toisa munyengetero, tinofanira kunge takazvibatanidza neshoko raMwari.